ndoziya kuti hazvina kujairika kuti munhu wemurume awane kuari village health worker vanhu vari kukutambira isei muma community kubva muchijoina ini ndingati kubva pandakatanga kuita village health worker takasarudzwa mu community tiri 2 murume nemukadzi pa vitiko level saka tasarudzwa pa vitiko pedu nomva ndajikiwa nevainzi mai madende vakandikunda nemunhu 1 saka vandikunda nemunhu 1 mai madende vakazoti no sinyo ina handigoni kuti ndidi ndichiinda vamasama chiindai imi nekuti ndomupota nichinda kublawai kumurume wani wangu saka ndakamira pa village health worker saka vanhu kunditambira kwavanoita ndokunditsveta kwavakadi kwakandisa handina kuita zvekuti ndakaita zvekungonzi karuka ndaaiwa ndakatsvetwa nevanhu chikonzero chakaita kuti vanhu vanotsveti nekuti vakadzi zvinoita kumadzimai kazhinji madzimai vanogona kufirwa nevarume vamwe vari vadiki anogona kubva muarea yemamu oenda iyadi atrainwa aenda nzvimbo yaya kusara isina chii isina munhu saka izvo ndo zvimwe zvikonzero zvizhinji izvozvo zviripo so far ezvino pane zvino pabasa redu mukushanda kwedu toshanda nawo zvakanaka asi chugozhere chinoita ndechekuti mukufamba medu mumavillages acho akakura ini ndinokavha mavillages anoita 7 villages ane vanhu vakawanda ya vanhu vakawanda kwacho zvoda ndibhuku ripo but dzimba ndine 780 dzimba dzandinadzo muvillage saka dzimba idzo dzokuti ndidzikavhe dzese pamwedzi pane basa chinotoda chekufambisa takapuwa mabhasikoro bati mabhasikoro acho zvino haakaparara akaparara hapachisina 2012 hachisina nekuti ucharidi izvozvi saka ndeichitoita zvekutoti pamwedzi ndogona kuti ndifambire mabhuku anogona kuita 5 ndikakwanisa kunyatsa kuabata ese mamwe ndozvaakavhura futi ndichingoda ndichitodaro then ndichizounza maripo tsangupi kuno saka chigozhero chakanyanya kuita zvekufambisa ndozvatisina plus zvekushandisa macho imomo mukati mumavillages imomo munhu kana uchinzi unoshanda ka nandimuwa ndi uniform yandinayi yaparara basa sister haichisiri uniform yekuti isitofana zvekuchena ndichingoriko kunyatsa kuoneka udzi uchikwatika sikuru wakachena semazira vane ndiita ndiri kunze kuda pfeka saka techitodai vakatiwanirawo zvikwanisiro izvozvo nemabhoks ekushandisa ndo zvimwe zvinhu zvinotinetsa matoona kana iye zvino mamonthly report forms hatina iye zvino ari kutinetsa ekuti ripoti izvizvi ndichichijoinina chivw ka kuti nditokwikwidzana namai avakaka ndakada kuhewa pacommunity yedu izvozvo zvinhu zvakandirwadza nekuti chinoitonyanya kundibata nechekuti mune vamwe vanhu vandine nhera dzandakachengeta dzakawanda pandiri pano zvokudai sista vangu vari pano vachionzekera kuti sekuru Masamha vane basa ravanoita ndine nherera dzandakatobetsera dzakaita sei dzakawanda mucommunity dzimwe dzinotambudzika saka izvo ndo zvakaita kuti ndipinde pandiripo panapa zvokudai pamundiri kubasa pandakaona kuti aiwaiwa mwari wangu haana kundisikirai zvakanisikira kuti ndibetserane nevava vanotambura nemadzimai madzimai kazhinji madzimai ndaitomboti ndokwandigozhera kusenza nawo but ndotoitawo semudzimai handidi handida kushamwarira varume zvevarume zvaiwaiwa ndinawo zvaundoe apo neapo ndichivadzidzisa navo but mainly kwandakanyanyira kuwirira navo vanhu vechikadzi vane zvinhu zvinovawira zvakawanda mukurarama kwani kwavo asi ukaona ako kutaura make sure iwe keep a secret yake jaskose vanhu vaya vanoshungurudzwa vashungudzwa iwo watone kuti zvino ndoita sei pakushungudzwa kwaita mai kuti uone kuti wavagadzisa pakushungurudzwa kwani kwavo nemawezi kuvapa kuti fambai makadai kuti mudai saka zvino izvi zvuka zvinhu zvandiri kuona necommunity yangu hatina problem imimi makura sei uye mune mhuri yakakura sei inini ndine vana 3 vakomana vairi musikana 1 saka so far izvino ndiri sekuru vevana 6 vasukuru vandinawo ndaane 6 makore angu inini ndaane 67 zvakanakai nhamba dzangu dzinoti 0
0771 869 390. Right. 0771 869 390. Saka imi moto mboshiku erepa ma situations yekuti munondanzwa kuti nenye yekushaikwa kwe waiting mothers shelter nekuti zvipatara zvazvikure vanhu vazhinji vakaguma vakubetserwa kutobara vana chaiko nema village outweka. Saka imi moto mboshiku erepa ma ipapo pekuti munobatsira munhu kadzi kumuberekesa. Vana mai. Eh. Pana namai hansati anguda sangana ne situation iyo asi pakubetsera nekufamba kukasika kuenda na kuzvipatara nekutakura. Aiwa izvo ndinoita. But pakusunungutsa hansati ndasangana time ndoto neshungu. Ndotoda kudenda mbona kwandiri kusunguza zvinzi musikuru wase kurani Masamha izvo ndo zvifarira eh kana vanhu ndotogara chitinza na mbuya kuti chipatara chedu mbuya kana chanya sobo vana kunyasusunguka ndinoda just cause mwoyo wangu ka uri mainly kuti vana va sawanikwe vachifa madzimai akasvitakura. Okay, musati mapinda muchi VHW maiita basa rei? Ndisanda pinda muchi VHW ndakamboita basa rechipurisa. Ndo basa ndakambosenza nichiita. Oh, makaita makore mangani muri mupurisa? Ndakaita for 8 years. Ndirimo nobva ndazosiya. Asi ndanchisenzera ndiri mumusha. Alright. Eh, ndisenzera ndiri mumusha kudaro. Ndaitobetsera vana vakaita futi sevanotambudzika pamanzwa nichitaurira zvenherera. Mhm. Dzaishungurudzwa pamaponde taita sei. Ndatone dzimwe nyaya dzakawanda dzandoyo dzandaitita. Zotoni marekodzi angu ari kubhuira vanhu dzoza kuti kenyanga nhasi wakatoona any case inowanetsa. Vanhu kuti sekuru Masamha dai mamumbuti betsera nyangu makadhiropa. Aiwa, Masamha tinoshanda nawo zvakanaka zvekuti. Tinoshanda nawo zvakanaka zvekuti Masamha anobata nevanhu. Takafara kuti tiwana munhu wemurume wekuti atiitiro zvakadaro pamukati menzvimbo yedu. Tinotenda. Ini tozi rumbidza imbiri ndobva mupukuru kwamupfuna here arwendoka tichifamba rwaro wakanyanyisa kure besi tichienda kunorwapo tatenda sekunana ganda achikuvhuka kupi zvokuti waidogona kuto kana kutoziya nenzara uchiri murodhi imomo usati wasvika uone kwaunosvika.